Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, baba vangu munhu wekuti havasi kana kutombondivanzira chokwadi kuti chikwambo vanacho, uye vakandibudira pachena kuti ungakwira nekudzika kutsvaka rubatsiro, asi hapana chinobuda. Ndakakupa chikwambo, ende iwewo uri kuda kuti chikwambo ichi chiite mukadzi ani, uye zvinhu izvi ndakazviitira kuti muve neupenyu hwakanaka. Saka chaunochema kuti hauroorwi chii? Iwewe murume uyu naye unoda varume vangani? Wakamboona mukadzi ane barika here kubva uchizvarwa? Zvinhu izvi zviri kundibaya mumwoyo kuti shuwa here baba vangu nyakunditumbura ndo vangaita sekudai. Inini ndiri musikana ane 39 years, ndinogara pamba pedu nevabereki vangu. Vabereki vangu vanhu vane mari, asi amai ndivo vega vakashayika havo. Pamba apa ndinogara ndiri inini nemasisters angu nababa. Masisters angu vanhu vekutoti vakakwanisawo kuti vange vachipinda mudzimba, asi zvikabva zvaramba. Vaingodzoswa kubva kuvarume, varume vachitotaura kuti hatichadi. Inini handina kumbobvira ndakapinda mumba kana kupfimbwa as such, kunyange kupfimbwa nemunhu anenge achidzidzira zvake. Varume vanoti kana vakada kundi aproacha, unoona kuti munhu pane chaanenge achida kutaura newe, but anobva angopera power, either anobva angopfuurira. Kunyange munhu akamisa motikari yake zviya zvekuti anenge atorwa nerunako rwako, anokwanisa kungodzikisa windo remotikari yake, asi kuti mashoko ange achibuda mumuromo make, hameno zvinongoitika. Munhu uya anobva angokudarika sekunge anenge aona chimwe chinhu pauri. Zvinhu izvi ndakazotozviudzwa neumwe shamwari yangu wandainge ndichiwirirana naye, ainge ari mukomana. Iye akatombondibudirawo pachena akati, iwewe nerunako rwako, mazuva andakatanga kuwirirana newe ndainge ndichitokuda, but pose pandaida kukuudza kuti ndinokuda, ndaibva ndangonzwa sekunge pane munhu anenge akandibata shaya dzangu, kana kungotanga kukakamira pese pandinenge ndichida kukuudza kuti ndinokuda. But neshamwari yangu iyeye hatina kana kumbogara takazodanana. Iye akabva azongomitisawo umwe musikana ndokubva vangotorana, but akasvika panzvimbo yokuti aitoda kutondiudza kuti anondida, but akabva ati let us just be friends because ndinotya zvakawanda zvandinokwanisa kuzosangana nazvo. At that time ndainge ndisinganzwisise kuti why akati ndinotya zvakawanda zvandinokwanisa kuzosangana nazvo, but now I can understand kuti maybe pese apa paainge achisimbirira kuti anondida, maybe pane zvimwe zvinhu zvaainge achisangana nazvo. Kubva ipapo hapana kana anondida. Kana muchinditarisa, handisi munhu anonzi akashata, asi hakuna kana anombondida. Mukoma, kana huri umhandara hwangu, ndakasvika pakuzotozvibvisa umhandara hwangu zvishoma nezvishoma, simply because of stress. Ndiri munhuwo anopota achizvibatsira because nekuti haisi nyore, ndiriwo munhu wenyama, mafeelings ndinawo, ndokusaka ndichizogumisidzira ndichizozvibatsira. Ndo kubva kwakazotoita umhandara hwangu. Ndinoti kana ndakarara mumba macho mandinenge ndakarara munopinda nyoka. Nyoka iyi inotorara neni each and every day, ende zvinotoita sekunge zvinenge zviri reu. Ndinotonzwa kuti mumba munomu ndine umwe munhu mubedroom mangu. Ndakatomboudza vana tete vakabva vati kwandiri, enda unotsvaka rubatsiro. Asi ndakabva ndaenda nemasisters angu ndokubva taudzwa kuti inini ndakaitwa mukadzi wenyoka yababa, inova inounza mari pamba apa. So takanzi tiuye nababa vacho, asi takati tichidzoka kumba musi uyu takatosvika baba vatori pavheranda, vakabva vati kwatiri, zvose zvamaudzwa ikoko hapana kana chamanyeperwa, ende musada kundibvunzisisa, musandinetsa, hapana kana kwandiri kuenda nemi. Chakatishamisa kuti ko ivo baba vainge vaziva sei kuti
tainge tabata urombwa hwavo. Musi iwowo ndo musi baba vedu pavakatibudira pachena vakabva vati zvemumusha muno ndezvemuno, hakuna musha usina zvavo. Vakabva vati kwatiri kana tikangobuda chete tichida kuzama kutsvaka rubatsiro vanotiuraya sezvavakaita amai vedu. Ndipo patakatanga kutoziva kuti ivo baba vane zvavakaita pana amai vedu. Kubva musi iwowo baba vedu vakabva vatanga kutotibudira pachena kuti pano kana muchibika ndinoda kuti mubike muchisiya chikafu, hakuna chikafu chinodyiwa chichipera. Saka zvinoreva kuti ndisu tinotobikira nyoka yababa uye nezvidhoma zvavo. Pamba pedu pane imwe rumu iyi mukoma inongogara yakazara nechikafu. Chikafu ichocho ameno kuti chinopedzwa nani. Baba zvavanoita vanoti kana makatoni eshuga avanenge vakaisa murumu imomo akapera, kunyangwe hupfu hunenge huri imomo hukapera, vanongotora motikari yavo vobva vaenda kuwholesale vobva vazadza pickup yavo nechikafu. Pavanodzoka vachibva kunostoka chikafu chavo vanobva vazviburutsira vega chikafu chavo. Havana kana assistance yavanombokumbira kubva kwatiri. Ende kana vachiburutsa chikafu ichocho vanochiburutsa zviya zvinenge zviine hasha. Ende pavanoenda kunoisa chikafu ichocho murumu imomo tinongonzwa kuti vanenge vachiita chikafu chekuita chekukandira pasi. Tinenge tichingonzwa kuti mumba imomo mune noise, zviya zvekuti munhu ari kukandira chikafu pasi. Ende kuti unge uchiaprocha rumu iyoyo nehasha dzinenge dzichiitwa nababa vedu panguva iyoyo hazvitombogoneki mukoma nashi. Asi hazvinzwisisiki kuti chikafu chinenge chiri murumu imomo chinenge chichidyiwa nani uye chinoenda kupi. Murumu imomo mukoma mune box remadinner plates. Madinner plates aya paakatsvakwa after amai vangu vashaika akabva anzi haasi kuonekwa madinner plates iwawo, nekuti hama dzaamai dzainge dzakati vanoda kugova zvinhu zvose zvemukicheni zvainge zviri zvaamai vangu, but madinner plates iwawo akabva ashayikwa. I still remembered them nekuti amai vainge vakabatisa umwe shamwari yavo ainge ari kuSouth Africa kuti ange achivatengera madinner plates iwawo, but akabva angonyangarika mushure mekunge amai vangu vashayika. Saka pese apa taigara tichingotaura inini nemasisters angu tichibvunzana kuti ko maplates amama akaenda kupi. But umwe musi ndakangorota amai vangu vainge vari mukicheni vachitosuka madinner plates avo iwawo. Saka pandakaona kuti ndimama ndakabva ndati mama madzoka. Ipapo ndainge ndichirota. Ivo vakangocheuka ndokubva vavhunduka vakabva vangotiza. Handizive kuti vakazotiza vachienda kupi, vakangonditiza kuhope ikoko. Ndakazongoita come across maplates iwawo ari musink. Ndikabvunza kuti ko maplates awa amama ainge akamboshayika akabva kupi. Baba ndokubva vangotora maplates aya vakaenda nawo murumu muya vakasiya vakiya. But chakandirwadza pamadinner plates amama ndechekuti baba vakati vachipinda murumu imomo takatonzwa kuti indiro dziri kupwanywa-pwanya. That is the way that he behaves kana vari mumba imomo. Vanenge vachiita imwe noise. I don't know kuti vanenge vachirwidzana neumwe munhu kana kuti chii chinenge chichiitika, but whenever he goes into that room ameno kuti noise inenge ichiitwa mumba imomo inenge ichimbokonzereswa nei. And always ivo baba kana vakabuda murumu mavo imomo vanobuda vakaneta as if vanenge vashanda zviya, like someone anenge ashanda zuva rose. Now that he is open pazvinhu zvavo zvose vakabva vataura kuti murumu imomo mune mabox endiro dzaamai venyu. Ende kunyangwe ndikafa zvinhu izvozvo hazvifanire kuti zvinge zvichizogovewa. Ende ivo baba vedu pavainge vachitaura nesu vaitotaura sekunge vainge vachitiudza zvinhu zviri normal, because vakatoti kwatiri saka pose apa munofungidzira kuti mari yandiri kukuchengetai nayo iri kubva kupi? Munofungidzira kuti kutoilet kunongoendwa mahara here? Ende panhau yenyoka mukoma ndipo panondirwadza, because baba vakanyatsotibudira pachena zvinoita nyoka yavo iyi. Nyoka yababa kana yapedza kurara neni inobva yarutsa mari, ende inotorutsira mari murumu mangu. Pandinopepuka ndinobva ndaona pafloor pakazara mari. Baba vangu vanobva vangopinda, ameno kuti vanenge vaziva sei kuti inini ndapepuka. Vanopinda murumu mangu but vanenge vachifamba nenhende shure, vanenge vasina kupfeka kana chii, vanenge vaine chimwe chitswanda chavo chavanenge vainacho. Vanobva vatanga kuhorera mari yose inenge iri pafloor vakapfugama.
kana vapedza kuhorera mari yose inenge iri pafloor vanosimuka, havanditarisi kana kuita sei, vanobva vangobuda zvekare. Fesi yavo handisati kana ndamboiona pose pavanopinda murumu mangu, nekuti vanopinda nenhende shure vopfugama votora mari yavo vobva vabuda murumu mangu. Kumashure kwese uku ndaizviona mukurota, but now mukoma chava kundityisa ndechekuti zvinhu zvose izvi zviri kuitika pamba pedu tava kutozviona in real life. Kunyange nyoka unokwanisa kungoti wakangogara uri pavheranda obva watoona nyoka hombe inoita zvekungozvimoneredza yobva yangogarawo pavheranda ipapo yakazvimoneredza, haitombotyi kana vanhu. Kuseka nhamo serugare chaiko. Munoziva mukoma zvinoita nyoka iyi. Paya paunenge uchiivhundutsira, toti ukatora matombo kana kuita zviya zvekupisa tai, nyoka iyi kamutiziro kayo kanototinetsa. Haimbotizi zviya sezvinoita nyoka inenge yavhundutsirwa. Inonyatsotendeuka yobva yatoenda nedirection yainenge ichida kuenda nayo, isingambovhunduki kana kuita sei, yobva yazongonyangarika. Ivo baba vakatotiudza kuti pano kana mukasangana nenyoka dzamunenge masangana nadzo musadziuraya. Hamuzivi kuti nyoka ndidzo dzinotobatsira hanzi kukontrola. Mumwe murume aimboshanda aingoyawo achingobatsirawo kuti ange achichenesa payadhi pedu, but mushure mekunge asangana nenyoka mumaruva ndokubva aiuraya. Baba vakabva vatomumisa basa. Pari zvino pamba pedu mukoma panoita kunge pasango. Isusu kana tikasatora mapadza ekuti tenge tichichenesa payadhi, baba vanongosiya zvakadaro. Apa pane mamwe mazimiti zvekuti kana wava usiku pamba pedu panenge pachityisa, but yet imba yakavakwa nababa vangu itori imba yakanaka, but zvakaita yadhi yedu mukoma, panotyisa pamba pedu. Pamba pedu panongogara pakazara muhwezva wenyoka, ende nyoka iyoyo, that is the same snake yatinoona yakazvimoneredza iri pavheranda. Haisi nyore mukoma nashi kuona baba vangu vari musvo. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza. Handizivi kuti upenyu hwangu uchazoguma nei. Nezera randava naro handina kana mwana, handina kana chandiinacho. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Zvatiri kusangana nazvo munyika zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera ivoice note randakatumidzirwa naSamaita. Regai tinzwe vachitipa dzidziso. Mamuka sei vedare, mamuka sei ana baba, mamuka sei ana mai, mamuka sei machembere, vese vakokeri vechirongwa. Ndine vanhu vandinoda kutaura nezvavo muupenyu. Mukubatsirana ndinoziva kune vamwe vane matambudziko vasina kungokwanisa kunge tichikurukura zvedu tese. Nhau yangu zhinji iri mukukurukura. Takurukura ucharongerwa, warongerwa uchabatsirika. Ndine vanhu vandaona vakwidza nekudzika. Kune vanhu vakapinda muwanano dzandinoti wanano, asi kana uri pamurume mumwe chete aunoti murume wangu, handisi kuda kuti ushande nesu pati zvataoda kutaura pano. Asi ndiri kuda mumwe munhu akaenda pawanano yekuti akaenda pamurume womunhu anyeperwa, oona kuti hazvisiri izvo zvaindifita, asi kagariro kandiri kuita hakasiriko. Either uri kusafisa maiguru kana kuti iwe uri kusafa, zvimwe zvese zvawanga wakatarisira hazviziri izvo. Kana kune munhu ane munhu ari kumuteeredza muupenyu, zvingave zvekumamhuri, kwana baba mudiki, kwana baba mukuru, wawakambodana naye muwanano, vari kunetsana newe vachikontrola upenyu hwako, zvekuti unoti nyange uri pamurume, ezvino nemumwe kuti ari pamurume iko zvino, asi ari kupota achivatwa nemunhu waakadanana naye kudhara. Akangomufunga hana inorova, akangomuti dzika atodzika, akamuti kwidza akwidza, akamuti jamba ajamba. Iye haachakwanisa kuita upenyu hwake, ari kukontrolwa nemunhu iyeyo. Vazhinji vanhu vanopinda sezvandakambodzidzisa muwanano, vanhu vanokushandisirai mishonga yakasiyana siyana, vanhu vanokushandisirai makwenzi akasiyana siyana, nokuti munhu wese anoda kukutonga, anoda kuvakontrola. Ungave uri murume, ungange uri mukadzi, zvatiri kuedza kudzidzisana pano zvinoshanda kwese. Zvekuti unenge uri murume
asi pane mumwe mukadzi akatoroorwa ndikufonera achitindira kuti ndiite bonde newe ndivate newe, anenge achikushandisa. Koita vamwewo vakapiwa varume vezvikwambo kuti iye aitewo relationship inonyatsobatika ine musoro hapana. Yese dzaanoita anopedzisira amatambudziko. Pamwe pacho unotoona kuti unzi waita relationship inogara wadanana nemurume womunhu. Kana wakazvitsvagira mukomana wako achingokutarisa hapana chaakutadzira, haana kuvata newe, haana chako chaadya, pamwe iwo semukadzi ndiwe watomutengera maminzi, obva kutongosviba mwoyo newe, kutotanga kuignore usvika akubhloka, hamuna kutukana, kutongobhloka usina kubvira watukana. Izvozvo zvese zvinotambudza vanhu. Ko chiiko chandakaparawo panyika yevapenyu? Ngaindikudzidzisei vazukuru. Izvozvo zvese zvatataura zvinoda kuitirwa furatidzo. Munhu ofuratidzwa osiyanawo neupenyu hwako, ozviraramirawo upenyu hwako huri independent, odzokerawo kumachemberi ako iwewe, vazvara vakuzvara, unopfugama uchikandawo bute pasi uchikumbirira kuti ndipeiwo murume wangu wetsvimbo, kwete murume wezvikwambo, ndipeiwo chekuti nechekuti, ndichipeiwo chekuti nechekuti. Matambudziko ari kundiwira ndidzidzisei kuti ari kutangira papi achiperera papi. Chikaranga here chinoda kugadzirwa kwandiri? Ndiani kwakashinirira? Ko vana vevamwe vanoshaina wani, vana vevamwe vanofara wani, ko ini ndadiwo wamusingade kuona nyemwerero pameso pangu, kuti kana ndanyemwerera muropafadzwe. Zvikaranga zvingade kugadzirwa zvigadzirwe nekuti ndinenge ndine mufaro. Ko ndonwa musodzi pamazuva here uchitaura mazwi akadaro chikanda bote rematare pasi. Avo vane vanhu vanovateera tichazoti tichitaura tichidzidzisana okwanisa kunge uchifuratiridza. Asi kazhinji kana une wauri kuziva, ndoda kuti uende kusango. Uchinge waenda kusango uchanoita tsvina kusango ikokuye. Tsvina paunoita katsvina kekupedzisira kake unobva unenge wakanyora zita rake patishu, obva wapukuta, obva wasiya ipapo uchitaura uchipopota kuti ndakusiya pano, handidi kuti unditeere muupenyu hwangu, iwe ningi, zvawakandiitisa zvakakwana, zvatakaita zvakakwana, nhasi ndakufuratidza, chisiyana neupenyu hwangu, nditange kuronga upenyu hwangu utsva. Kubva nhasi ndakuronga upenyu utsva, kanganwa nezvangu, siyana neni muupenyu, usiyako kusango. Ndaivavarira kuti ubve ikoko kwaunenge wasiya kusvika mumba usina kubvira wacheuka, nekuti wakacheuka watomucheukira dare riri rinototangidza. Ndo zvandinoda kuti ndimbokudzidzisai mune zvanhasi. Vazukuru ndaona vatambudzwa nemweya yakadaro, asi kune vamwe tichazobatsirana muzvizere zvekare kana taona dambudziko risina kupera. Zvinenge zvakureva kuti unenge makuda mumwe nemumwe ane makwenzi ake anoshandisirwa. Uchaona kuti mumwe tichamushandisira chakati, mumwe tichashandisira chakati, asi zvandataura izvi zvinokwanisa kungoshanda kuri kumunhu wese. Kana zvarambisisa tiita kuziva kuti dzimwe dzenguva wakaiswa mweya wechikwambo, dzimwe dzenguva ukaitwa mukadzi wengozi, dzimwe dzenguva uyu auri kuti uri kudana naye, hausi kurara naye, uri kurara nechikwambo chake. Toona kuti hatingafuratidze here nzira dzevanhu vanokuteerai, murarame upenyu hunokufadzai, muitewo mari yenyu, muitewo mhuri dzenyu, muraramewo musina chivi pamwoyo, muraramewo musina chinokugumbusai. Nekuti pamwe wacho takatokuti ipapa ndikuitire tiite dare kana tiite muteuro, patiri kuita muteuro uyewe kana munamato uya, chimunhu chako chinobva chakuti uya, apo utoona kuti haukwanisi kuchirambira, maakutoenda kunoita bonde. Uchibva ipapo wozvituka kuti ko ndaitei inini, inga ndine murume wangu, inga ndine mukadzi wangu, ko ndaitei nechimunhu ichocho. Saka tiri kuzama kuti vakufuratirei muite zvinhu zvenyu zvitsva. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Samaita, hoping kuti tadzidza 1 or 2 things. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.